Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ngomanashi inini pandiri apatomborina uvepo hwaMwari huri pandiri, asi ndiri munhu wekuti ndinotongotaurisa chete and I know how to talk with people. Zvino mukoma ndakabva ndachizoiswa pamusoro apa ndainge ndisina kana kutombotarisira. Dambudziko ravapo nderekuti vanhu vanouya kwandiri vachitofungidzira kutoti I have the glory of the Lord, but apatomborina zvachose mukoma. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetsera, even though I am one of the most senior pastor in our church muno muZimbabwe, but pandiri apatomborina Mwari huripo. Ndinonowa doro in secret, uye kana mudzimai wangu I have stayed with him for more than 19 years. Haatombozvizivi kuti kana fodya ndinoputa mukoma. I don't know how I have managed to keep this secret hidden for such a long time, but ndo nyaya yangu yandiunzawo pano. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndakambozama kunamata ndichichema kuna Mwari ndichiti, Mwari tarirai muone kuti Zimbabwe yose inotarisa kwandiri in our church, kuti ndini dzimwe nguva ndinotofanira kutoti ndinge ndichitouya nema-ideas muchurch, but apatomborina kana riri iro bhaibheri pachezvaro, nyungo dzanditori nadzo dzekuverenga bhaibheri racho ndinozotoita zvekuzotofundука kuti kuzvandatova kana nemwedzi wose ndisina kana kumbogarawo pasi ndichiti ndiri kuverenga bhaibheri. Nguva dzangu zhinji ndinenge ndigori pafoni ndichingotaura hangu nevanhu vangu nedambudziko randiinaro. Iri dambudziko rakatanga mainge muri mugore ra2015 nekuda kuzviitawo munhu ane tsiye nyoro. Muchechi makaitikawo problem yakaitika. Paiva neumwe musingle mother ainge abva mukunetsana nemurume wake, then ndikabva ndachizooffer transport yekuti ndige ndichimutakurira zvinhu zvake kuenda naye kumusha, sezvo murume wacho ainge ava kumuti ibva pano. Zvino takazoti tava munzira, vamwe vakomana vekuchechi ndivo vainge vaine track vari pamberi, inini naye musingle uyu tainge tiri kumashure. Mukoma ndakazotanga kudhileya kuzonosarira kumashure, ndingangoti about 50 k's ndobva ndachizovafonera vakomana ndikati motikari yainge yava kuboila, saka ndainge ndichazotofamba slow, ivo vaikwanisa kufanoso kutungamirira. Ndakazotonorara kulodge naye musingle uyu, tikazomukira makuseni mukoma nashi. Ndakazotoita zvekuzotobvisa mapaipi pamotikari tava kuda kunosvika kuti tinge tichizoita breakdown. Vakazodzoka mushure mekunge vaoffloada zvinhu izvi ndobva tachizotsvaka makanika, motikari ikagadzirwa paya. Saka ndiyo secret yangu yandiinayo. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma nashi ininiwo ndiri murume, uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Chiri kundirwadza ndechikuti ndakaendawo kuMozambique ndiine tarisiro yekuti ndichakasikawo ndaita mari sezvandainge ndakavimbiswa nasekuru vacho pandakataura navo pafoni. Asi chava kundinetsa ndechekuti mwedzi yacho yatowanda, but still kuti ndione kuti mari yacho iri kuita here. Hapatomborina kana mari. Kutaura kudai paChristmas ndainge nditongori dry mouth, ndisitomborina kana chandainge ndiinacho. Asi ndinoti kana ndikavafonera sekuru ava vanongoti zvichaita. Ndakambovati sekuru, kana zviri kunzi zvinokwanisa kutora nguva, zvaizvezvi chindidzoserai mari. Kana mandidzosera mari yangu ndobva ndatangawo hangu kamwe kabusiness
kana kuri kuzonziwo munenge mava kuzoda kundirombesa ndozouya nerimwe group, because ivo zvavanoita vanorombesa vanhu 22 pagore. Saka ipapo ndini ndainge nditori namba 22. Saka ipapapa kana ndidzosera mari ndikakwanisa kuigamuchira, nekuti last time ndakazotya vakanditi mari yako shamwari handinei nayo, chienda kumakuva, chero guva raunenge wasarudza wobva waenda wobva wanoti ndiri kuda mari yangu, apa ndinenge ndichitaura zita ravo. Ndakabva ndazoita saizvozvo, ndikabva ndachizoenda kumakuva, ndikabva ndazonotaura zita ravo ndikati sekuru ndauya pano, ndiri kudawo refund, ndiri kuda mari yangu. So mangwana acho vakanditi unofanira kuti unge uchimukira kumakuva. Ndakaendako mukomanashi, asi ndakangoti ndichingonopinda mumakuva ndopandakabva ndazosangana neimwe mhuka yandisina kukwanisa kunzwisisa. Yaita sekunge huku, but at the same time yainge iine mutumbi wemunhu chiri chipfupi pfupi. Chinhu ichi chakataura neni, ndikanzwa imwe mhepo yava kuvhuvhuta. Ndakaramba ndichifamba kuzonosvika ndasvika paguva paya ndopandakabva ndaona kuti paiva neplastic bag. Ndakatya kana kuda kuribata plastic bag iroro, even though I knew kuti mainge mutori nemari. Mukomanashi ndakabva ndazovafundira ndikati inini sekuru ndatya kutora mari, vakabva vati wo, saka yadzoka kwandiri, haisisina hayo refund, nekuti handingarambi ndichiti ndikakutumidzira mari yobva yazodzoka zvekare kwandiri, unenge wava kutondikanganisira zvinhu zvangu. So mukomanashi ndo nyaya yangu yandiinayo. Sekuru ava vanorombesa vanhu 22 pagore. Iniwo mukunondirombesa kwavo kwavakandiita vari kuti kune vamwe zvinhu zvavo zvakatoita, but zvangu zvakaramba mukomanashi. Saka chiri kundirwadza ndechekuti nemasacrifices ose awo andakaita kusvika pakudya nyama yandakatonzi nyama iyi haisi beef yamuchadya nhasi muchiseva nayo, wainge wava usiku tose tiri 22 kudaro, takabva tazopiwa sadza tikanzi tichange tichizoseva nenyama yemunhu. Ndakadya mukoma tichinzi hakuna aifanira kuti ange achizorutsa. Mangwana acho makuseni ndopatakamuka tikagadzirirwa umwe mushonga uyu wainge uri wewhite, but waiva nezvimwe zvainge zvakaita kunge nzungu. Kungononwa kudai marutsiro atakazoita nyama iya yatakadya the previous night, nyama yemunhu takangorutsa zvose mukoma zvakangodaro. Saka zviri kundirwadza mukoma kuti iniwo ndakaromberawo mahara. Vanhu we, ngatisiyanei neizvi zveurombwa. Kunyange ukasangana nen'anga paFacebook ichiti inorombesa, but haisi guarantee kuti iwewe pakuzonorombesewawo zvako zvinobva zvaita. Vamwe tine mhepo dzakatoshata dzekuti kunyange ukada kuromba kwacho hazvimbobudiriri. I am now suffering. Please post my own story. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Sure, unenge uchifungei panguva iyoyo apo paunenge uchidya nyama yemunhu, hanzi takatonzi haisi beef, idyai kokuzonzi enda kumakuva ndokune refund yako ikoko kumakuva. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiri kutsvakawo munhu kunyangwe anokwanisa kudhuvula mukadzi uyu wandaidanana naye, wamuri kuona uyu wandakutumidzirai pikicha mukoma uyu. ndoda kutoti ange achifa. The reason is why ndikuda kuti ange achifa. Kana variko vakomana vanoitawo zvekuuraya, kill to hire, iniwo ndo vandiri kutsvaka panapa. Ameno kana muine macontacts mukoma. Mukadzi uyu akapedza gore rose achindidya. Tainge takavimbisana kuti muna December ndipo patainge tichazoroorana, but akabva azoita kamwe kafani excuse, akabva ati mwana wangu ari kurwara. Saka akabva azoenda kumusha, ndikamupa mari yakawanda chaizvo. Akazoti ava kumusha, mafone numbers ake ainge ava kusapinda. Uchinyatsokuona kuti munhu ari paWhatsApp ainge ava kutoshandisa rimwe line randainge ndisingazivi. Ndakazoti one day ndainge ndanyanyisa kufona
ndokubva adavira call, but akabva achizobvutirwa call iyoyo noumwe uyo akazoti murume wake. Ndakarwadziwa mukoma, apa ndakashandisa mari yakawanda kubva gore richitanga, gore ra2024. Dai anga asiri mukadzi uyu kana motikari ndingadai ndakakwanisa kutenga, but munhu akanditambisira nguva yangu. Zvaizvezvi hangu ndiri kutsvakawo munhu ane pfuti anoda hake basa rekuti ange achizondiurayira munhu uyu. I can give you all the information. Ndiri kutya like 1-on-1 kufamba ndichitsvaka zvimwe kuda ndinokwanisa kuzosungwa. Kune avo vanoita zvegangsterism, kana uine munhu waunenge uchida kuti ange achiurawa, unoita sei? Unova approachawo sei? Ndanga ndisi kuda kuti ndige ndichizoenda kwavari ndichiita zvechihwai-hwai. Ndanga ndichinyatsokuda pore-pore. Saka ndipewo maadvices muri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hanzi dai anga asiri iye kana muna 2024 kana motikari ndikadai ndakatenga. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nashi ininiwo ndafunga kuromba ini. So kwedu tinoitawo zvekurima donje. Saka muno mumujoni ndikuona kuti upenyu hwatongondiomera. Saka ndafunga kuti zviri nani kuti tige tichidzokera kumba. Kana ndikadzokera kuZim ndobva ndaita hangu basa iroro rekurima. Saka ndine umwe uyo wandakataurirana naye. Murume uyu iye ari kuti ari kuGokwe. Mari yaakati anoda akanditi ndinoda at least 350. Kana ndikauya ne350 anozondipa dumwa iro randinozoshandisa pakurima. Hanzi kana kushanda unenge wava kusashanda, nekuti dumwa iri rinenge richienda richinotora mweya yevafi hama dzangu kumakuva dzobva dzazorara dzichindirimira nekunditarisira zvirimwa zvangu. So I don't know kuti is it a good idea mukuzonotaurawo nevamwe. Hanzi zvinhu izvi zvinotoitika because vanhu vazhinji ndo zviri kutovararamisa, because 1-on-1 upenyu hwacho nemaomero ahwaita haumbofi wakabudirira kana usinawo kadumwa kako kaunenge uinako. Mukoma, please post my own story. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Siyanai nazvo izvo zvamuri kuda kuita izvo, zvekunzi munotora madumwa muchiita sei. Asi hanzi upenyu hwanyanyisa kundiomera, saka ndoita sei kana ndikasanopiwa dumwa racho iroro rinenge richindirimira. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi Mwari ngavandiregerere mukoma, uye zvekare dai Mwari aregererawo amai vangu vasunungurawo moyo wavo. Amai vangu munhu ane moyo wakaomarara zvekuti kunyange vakakutsamwira ndiri kuno kuJoni ndinotoziva kutoti ndinokwanisa kutomboita nguva ndichitambudzika. But mukuzonokura kwedu mukoma, amai pane zvavakazoita vana vabamunini vari 2 vakomana. Kana mukavaona mukomana unotoshaya kuti chacho chavakawira kuno kuJoni vakamboureiko. Apa vanogara vachingoita zvemadrugs, vana brongo, mbanje nei marombe ekupedzisira. Vanoitawo izvozvizvi zvekungohasela. Vanhu vacho havaende kubasa, vanotengesa mafoni, vanotengesa chii, umbavha chete, marombe ekupedzisira. Ende ndinotomboita nguva yekuti ndinotaura navo amai, but ndisingazodi kuvatsamwidza. Ndichingoti nhai amai, komadi machidzora henyu moyo yenyu, nhai shava, nhai chihera, chidzoraiwo moyo. Vana vari kutambudzika kunoku kuJoni, munoda kuti vange vachizourawa here? Sepane umwe wacho akamborohwa mukoma mushure mekunge aba mutauni phone, akarohwa akaita sekunge achafa. Ndikavatumidzira mamessages nemapictures paWhatsApp, vakangoti iwe ndikwanireiwe, ndidzo type dzinoda kuregererwa here idzi? Ndokubva vatonyarara. Kana kukubloka vanokwanisa kutokubloka kana ukangotaura nezvavo vana ava vabamunini. Moyo wangu unorwadza, vose vari vaviri kudaro, hapana kana ane mwana.
nyaya ndiyoyo yekuti vanongofamba chete vachingoita izvozvo zvemahure, kuita zvemadrugs, zveumbavha, kana kutoda kutozivikanwa kuti ihama dzangu muno mujoni handitodi, nekuti vanokwanisa kukupinza bhizi, vanogara vachingotsvakwa nemapurisa. Apa vakakura vari vana vainge vari raiti, ende baba nini naamai nini vaitoenda kuchechi vachitonamata chaizvo. I never thought kuti ndo zvainge zvichazoita, but zvose izvi zviri kukonzereswa naamai vangu nekuti vane mwoyo wakaomarara. Nhai vedare, ndingaitawo sei? Ndinombozama kuda kufamba ndiri ndega, like kuenda kumaprofita. Ndinobva ndazotanga kurota amai vangu vakatsamwa, ende kana vakagara vanditsamwira upenyu hunobva kwazondiomera. Ndobva ndachizodzokera kwavari, vobva vanditi ndakusunungura, ende amai vakangoti ndakusunungura zveshuwa, upenyu hwako hunobva watotanga kutoendeka, zvekuti unyatsokuona kuti ya pano zvino ndava kurarama upenyu hunenge huri nani. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndinoreceiva maspiritual threats kubva kuna amai vangu pose pandino zamawo kuti ndige ndichifamba ndichienda kumaprofita ndichitaurawo nyaya yangu, ndinotanga kuvarota vakatsamwa. Hey, zvakangooma hazvo vedu we.